Infinity. Drukunzwika ere. It's a 11 Parmatin number 1. Your big bag. Wandiona ndripa easy palax mafidlongo andite chibudo kandisi mudogo lanchimbomira izvozvo zofunga ndinopenga ndakapenga ndipesa ndo on choice anditi swe ndoita yandinoda enda ndingamiswe zovengwa reva roichete azvipikise ndiri kunzwika here musadzobvunzisise eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda daka 11 chero mukandivona unge bedden as long sandipinze mprison plus yapana reason yekundomesera ndakaita frozen sicken up like 7 kangaroo filo. What about now inzwa zvino? Where me stepping up Drukunzwika here maina eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda. Wandiona ndripa easy palax mafidlongo andite chibudo kandisi mudogo lanchimbomira izvozvo zofunga ndinopenga ndakapenga ndipesa ndo on choice anditi swe ndoita yandinoda enda ndingamiswe zovengwa reva roichete azvipikise ndiri kunzwika here musadzobvunzisise eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda eka ini ndoita yandoda anditiswe fanika chitori chapoda ndinovapenyera kupfuura suda rachoda ndazvitaura pachena pasina kuzoda.